telling that that was. Kana tichitevera nyaya tongoteerera munhu achipuhwa mhosva yake kana pane panenge pasina kubvunza unobvunza pakati hapana kubvunza uwana nguva yekupindura nokunzwa kuti zvinoreva kuti zvakati kana kuti une imwe nyepfu unogona kungoramba mhosva iwo mhosva uinayo zvese zvinowani izvozvo saka tofanira kuzvingwarira munhu wese muzimbabwe anekodzero dzake Saka tiri kuti munofanira kunzwisisa. Kuya vamwe vanhu vanoramba nyaya, ivo nyaya vakaita zvinenge zviri izvozvo. Kuya tine bumbiro romutemo wenyika weZimbabwe rinoti hakuna muroyi. But ukaenda kutraditional act kune muroyi. Zvese zvirimo izvozvo mucustoms yedu. Saka tofanira kunzwisisana. Kuya tine kugara kwatinoita novakadzi tichinyepera kuvada tisingavadi, tichingovashungurudza. Unetongo unumuda pane vanhu kuti kana waikanga wakumba unozvine zvaunomuita zvinoratidza kuti hauna rudo nomukadzi wako unofanira kuda mukadzi wako nenguva dzose dzaunomuda tinomatambudzwa atinosangana nawo tofanira kuyanzwisa iwayo kwaya dzimwe chechi munongoisa zvigemenzi zvenyu mudenga kuisa manhu ndiri nenyu mangurozi dzenyu dzaunenge uchiti ndongirozi machira matsvuku mudenga iwe woda kusajira dzvuku mudenga chechi yako yakakosha zvakadii munyika mangu kana uchida uri kunangenda kuita kwamutumba pamwe ndokwazvinodiwa asi mangu munomanyama ari pano zvakafanana unenge urobvudzi risimuka iwe rastamin unenge urobvudzi rako so rimwe racho rinenge rinotsvina uye norekudaibvudzi rako rakanaka zvako but kuya bvudzi rinotsvina kundobvudzinga next ndipenyaya toni ndivhoremvhura yangu itoni $2,000. Ndopa vakapindura mhinduro dzavakapindura hadzina kutifadza tikati vakasvika vachinditaurira kuti mauyira mari yenyu ndati handibve pano ndisina kuita sei musina kundipa mari yangu nokuti yaane nguva yakareba mari iyi ichinetsa kutiite sei bhadhara mari iyi kukuvara kwakaita muramu wangu akakuvara nyaya iri mudariro vachiramba chete kuti vandipe mari yangu pandata semabi yangu asangana nechine dambudziko rokukuvara hazvichaita kuti ndirambe chienda chimutichi ndikuda mari yangu regai titange tapedza dambudziko rakasangana naye ndozoita se kana apora ndozoenda ndotaurirana naye nenyaya chi yemari yangu vapora paye ndobva ndaenda ndikati ndauyira mari yangu tikanzi saka kureva muri kuda mari yenyu inini handina mari musika wakandiponda ndobva ndadzoka kumba ndagara ndofunga ndikagara dzimwe 2 years handina kuenda kuvabvunza mari yeyu ndobva ndazoenda futi ndikati ndauyira mari yangu zvikanzi mari yenyu handina mari ndobva ndichitambidza nhingikini mari inoita $50 ndobva ndati mari yamanditambidza ye haina kundifadza handisi kuida mari ndikuda mari yangu ikaita se yakakwana ndobva zvanzi mari yenyu ini kana tichirarama chirarama nomutoo iwoyo wakadarowo mari handisi kukupai muri kufamba muchitaura kuti makandirapisa saka ini zvandakuita mari yenyu iyoyo ndichatanga ndakupai mari yekundirapisa kwamukandiita nekuroorwa kuvana venyu mari ikabviswa pakuroorwa kuvana venyu yese ndoda kuita sei ndida kukupai ukama wobva waita sei wobva wapera kana ndafirwa kumba kwangu inii handidi kukuonai mese nevarume venyu handisi kuda kukuonai chi kana ndafirwa pamba pangu imimi kana mafirwo inini handiye kupi kunhamo kwenyu ndikabva ndatawa haisi problem iyi nyaya yakutaurika nokuda kwokuti ndauya kubvunza chikwereti changu kwamuri here ndikati ndizvozvo ndonyaya yacho ndikati zvisinei hazvina kuipa
I did this. At the same time, 1st of November, Nokuba, I did a problem in Ness. Yes. The government bed in Ness, the government to bed, the guy that would take one man in when you more know so kid. I've been a charge up. Nokuba, Burana, I am so a 7th November, 2018. Chinish start to China. 20, some switching out of 1 for 8. Nokuba, I go in the motor to run this. But she went on to. You have another guide and another guide. No, Papa Nina, anyway, Marie, you are true question and a string at Sugona with another boat. Mugoma, another kid, Japanese, as much as I want to prove shining, but she damned. Koi, Nancy, nobody will say. Yet got a run as a tower and a got a swan to one moment, the Gaturam for 7th of him, 2018. Miss Williams for 8 to 8 years, but I don't know. Titay so come, let up some of the $48 Right, ye mombe kuraita muno 150 22
Amakoroni ndofa tawirirana nawo kuti mari iyo inakona iri kuna bamunini muchata se muchatora imimi mari iyo mari yanga iri $215 $215 ye mvaya ne vochara enda nyayo yakatonetsa futi vachingonzvenga nzvenga kuti vanyatsobuda pachena mari iyo vakaidya nemukadzi wokwahoyo anoitwa Ma Davis avangawe kutaura kuti fodya ye yamira so vachingonzvenga nzvenga kusvika ini ndazeta sei ndazoti mari iyo haina makoroni mukati imari yangu saka vakazouya bvabvisa mari neta $70 ningikini $120 vabvisa $120 ndobva vanzi nako mavo imi tsvagai mari yemuridzi mumite sei mumupe mari yake kwanga kwasara $94 pamari yefodya iyoyo ndobva ndaisanganisa yese kuti mari yenyama nemari yekurendwa kwemombe nemari yefodya iyoyo bvaita $292 ndobva ndaenda naondo kumunda kwavo kwacho ndosvika ndotaura nawo pai ndopa vakandiudza statement rokuti ini musaka kureva kuti pamba pangu ini pachatofiwa ka nokuda kwemari ipi iyi yamuri kundibvunza zvandakuita ndakukubhadharai mari yekundirapisa kwamukandiita muri kufamba muchitaurira vanhu kuti makandirapisa zvisinei hazvo henyu ndichaenda kubasa ndoshanda basa randichashanda ndokubhadharai mari yenyu $292 yacho ukama wobva waita se wobva wafa pamba pangu handidi kukuonai kana ndafirwa kana kumba kwenyu kwafiwa imimi musainandiuye kumba kwenyu ndokuda kwokuti ndabvunza mari yangu mari yako ine simani I got 0 1 What I